Pemazita ese. Kurata hapana anoti pwe. Hapana. Hakuna anoti pwe pana Jesu. Hallelujah. Pemazita ese. Unozapana mwe na matandiro mwe na mataso zvamusoka. Ndine mamwe mashoko zvakwa ndinotaura kuti ndichida kutomukaurisa Satani kuti iwoka ichokwadi kuti Jesu akauya pano panyika. Ende ichokwadi kuti akauya akafamba pano panyika akava munhu kuvanhu. Ende ichokwadi kuti akafa. Ende ichokwadi kuti akamuka. Ichokwadi kuti akamuka. Unasanze mwangu waka anoda kumbopiwa chiri chiziviso. Chinda uyana mbopiwa chiziviso. Akamuka mupenyu agere pachigaro. Hallelujah. Saka ndine mambo kuti kandiende ndaurotanga ada kuenderera ngandimomutaurira. Ada kuenderera ngandimomutaurira kuti iwaka chaso mupenyu. Wakakundwa iwe. Wakakundwa iwe. Wakakundwa iwe. Wakakundwa iwe chaso mupenyu. Akamuka. Amen. Unafana mbomutaurira azive nzvimbo yake. Manzwa here? Muchinda uyada kupota achita zvekuudziwa kuti no, wakundwa. Amen. Katombere moko tigara pasi. Ndokwazemese mzara Jesu. Amen. Ngativhure shoko raMwari kuna Matthew chapter 8. Matthew chapter 8. Matthew chapter 8. Matthew chapter 8. Chapter 8 chaverenga kubvira pavhesi ya 5. Vhesi ya 5 inoti wakapinda Kapenaume mumwe mukuru wezana akauya kwaari akakumbira zvikuru kwaari achiti, Ishe, muranda wangu uvete kumba akafa mitezo asi unotambudzika kwazvo. Akati kwaari, ndichauya kuzomuporesa. Ndichauya. Murunzwa mhinduro dzaJesu. Ndichauya. Ndichauya. Hapana Jesu pasingapindure. Iwo zvako ndione kusingangonzwi chete. Hapana pese paunoenda kuna Jesu ka ne request ka anopindura. Unazaka chera akasaita ipapo asanopindura. Uri kuona pana Lazarus pepe akapindura. Hazana kuenda svike ipapo. Akati pati kurwara kwakusiko kuti afe. Amen. Shasha ichizivaka kwazvichasvika iyo isati yasvika. Skanzi mukuru wezana akakumbira akati, Ishe, handina kufanirwa akuzvidzikisa manje. Mukuru wezana ari kuzvidzikisa panani? Pana Jesu. Uyu anotovawo shefu, but ari kuona manje katika ushefu hwangu ka newe uyu wandaendera wakasiyana. Unazati nevana vari mashefu kumabasa vakauya kuchechi ka vanonetsa vanoda kuzvita kuti mashefu. Kubasa ndi shefu akaya panapa adati timufile futi. Aiwaka hakuna zvakadaro. Shefu tina shefu vamwe chete. Iwo kana chida kuti ashefu ka enda neta kumba kwako nekubasa. Panapa tine one shefu akanyorwa pabhanapo. Ari kuzvidzikisa. Ari kuzatika uya ndiuya kwaari ndichida kuzvita shefu. Muombesa kwandiri zvisingaiti. Skanzi handina kufanirwa kuti mpinde mamangu. Asi taurai henyu shoko rimwe chete. Muri kuona kuti chifuta ari kunzwisa power. Ina shefu vasangana navo vanonzi Jesu apo. Anonzwisa power yavaina vanzi no, one word, just one word. Haasi kuda mashoko akawanda, ndiri kuda rimwe chete, ndipe rimwe chete ndiende. Unazati nevana kuti kumudza one word soka anonota zvinotombokwana kuhapana zvimwe.
zvinobvepi wakutara kutoudzwa nhema kamanje. Amen. Taura yenyu shoko rimwe chete. Henry, taura zvenyu shoko rimwe chete. Nhema kumaswera kuti handidi kunetsa shefu. Handidi kunetsa. Just one word. Ndozaka. Ibaba ndo panofira vanhu. Asi Mwari akazonzidzisa zvangu chimwe chinhu pamusoro penyaya yepride kuti pride haina vanhu vane mari chete. Chero vamwe vanhu vasina mari vane pride. Pastori nasi vanotozvida zvisingaiti. Yasina kana chainacho but sira ningozvida. Haisi nyaya yemari. Of course zvemari ndezvimwewo. Asi Mwari akandiratidza kuti kune vanhu vasina chinhu asi vaine pride. Ndo vanotozonzwa dzimwe vanhu vachitaura kuti kwani mbonyanya kuzvida neko. Kusatoita zvinotaurwa naisheka une pride. Uri kuzvida munhu ari bheta. Zvinova ri bheta ka Bhaibheri ratika anovadzikisa. Vanozvita vari nani? Anovadzikisa. Obva asimudza veve vanozvitika inini zvangu handisi chinhu pamberi penyu. Imi muri ishe imi. Skanzi. Ndokuverenga pasiripo. Asi taura yenyu shoko rimwe chete muranda wangu uchapora. Nokuti neniwo ndiri munhu unorayirwa. Ndina varwi pasi pangu. Akutaurawo zverengi yake. Verse 10 ndikaenda paverse 10. Jesu akati kwaari. Jesu akati achinzwa izvozvo akashamiswa. Ani munhu anzi akatoshamisika Jesu. Atoshamisika. Kuti iye munhu anenge uneza pamwe anga ine mapango emota. Mapango. Hatisi kutaura dzepazuva dzepamesinesi. Ndikutaura mapango. Mota chaidzo. Dzinoti kana iwe uri parobhoti unotokwenya uine kuti hona motikari hona. Asi muri mumotawo. Kurati kuna motikari chaidzo mbishi. Kwete zvepazuva izvi. Handina kumboona kutenda kwakadai kunyange nepakati paIsraeri. Tinaboona kutenda kwakadai. Amen. Saka muri kutaura kuti kudini? Ndinotaura pamusoro penyaya yekuti matorero aunoita Jesu ndo mashandiro anoita mulife yako. Matorero aunomuita ndo mashandiro anoita. Amen. Matorero aunomuita. Ndabva marabva ndipe example zvikanziswa naMwari. Kana iwe uchinzwa zino iwe nomo ukanzwa zino nhasi iwewe. Hauende kunotsvaga manager kwa Pick n Pay. Haite zvemazino. Amen. Kana nomo akanzwa zino anenda kuna dentist. Ndizore Inoki. Anenda kuna dentist. Ndiye munhu anoona nezvechi. Kana iwe kudzi uchida kutenga mbatya. Katisipo mwafunga kuti ndinombozvitengera mbatya mwedzi uno. Iwewe hauende kuna fama. Ndienda vaye. Uko kana ndikada madomasi ndopa ndingaenda ikoko. Asi kuna fama ukoko kumapurazi uko hakuna shopu uko. Haugoni kuenda kunotenga mbatya ikoko because haite nezvehembe. Amen. Asi manje tina mambo anoita nezvese. Unasaka zvepano panyika tine kwatinopatsanirwa. Izvi zvinoda kuti uende kwadhokuta. Izvi zvinoda kuti uende kuna nenge. Izvi zvinoda kuti uende kuna headmaster. Headmaster ndovakanditsonokudza. Izvi zvinoda kuti uende kuvanhu vanoziva zvaaccounts, vakaita zvaaccounts. But not na Jesu manje. Murume wemazita mazhinji. Murume wemazita. Ndokubva ndiradza chimwe chinhu. Ndokubva nditi
kuvandiradza chimwe chekuti uri kuona kuti mukuru wezana akanyatsonzwisisa chinhu chekuti ka inini ka handitati mukuru wezana tati anga chitori shefu ka but akanoti neushefu hwangu ka ndine zvinhu zvandisingagone kuita neushefu ende zvari kunzi ndishefu ka kureva kuti ka ndofunga mari yaivepo kana dziri motikari pamwe dzaitovapo kana dziri mbatya kana dzimba dzaitovapo but izvozvo manje ka situation yari ka hazvisi kuda ma-US, hazvisi kuda marands, hazvisi kuda mapula, hazvisi kuda maeuro. Ndiri kuda murume wezimba. Nazara mari yakanaka, hanzi kuti yakaipa. Hanzi kuti yakaipa. Mwazoti vata kwengo ndazvatamidza mari wakazotamira mari kwengo ndatamira asi zvandikuta ndiri kutaura kuti kune zvinhu zvisingade mari hazvidi solution yazvona haisi mari. Amen. Hazvidi mari. Zvinoda Jesu chete, ndiwa zvinotoda. Zvinoda kuitwa, zvinoda Jesu chete. Andi muri kuona kuti mukadzi wekubuda ropa, Bible rinoti hariti akashayiwa chekubhadhara. Rinoti akatopedza zvaitove nazvo, kureva kuti aitova nazvo. Eish. Ndasina mbopaona apa ndikutopaona izvozvo. Kureva kuti mukadzi uyu aitove nezvinhu. But kubva pazvinhu zvangainazvo ka zvayaseka zvakasvika pazvakapera Henry zvese zvakapera. But Bible inotaura kuti hanzi akatoita wese, aitoita wese. Amen. Zvatoita wese. But Bible rinoti kudikwa, rinoti ka one day mukadzi uyu akazoti anzwa nezvema-US. Akati anzwa nezvo Jesu. Akaenda kuna Jesu. Akasvika kuna Jesu. Bible inotaura kuti iko kwakunotomboitwa zvintroduction. Akasvika ikoko ari chiziriri. No introduction. Hapana zvekuti ndotanga ndataura naPeter then Peter nditaurira na Jesu wako inokuti ndazoko tanzi Jesu anogona kundibatsira. Hapana izvo zvekuti nditaura naPeter. Handichataura kuti ndiani ari padhuze naye. Ko pane ma-elder here, pane ma-deacon here, pane ma-usher here, pane handinai navo. Zvandaudzwa izvika chandiri kutodaka ndira kutosvika chete pamukadzi uyu, ndira kutosvika chete pana Jesu. Zvikanzi bhuku akati mwoyo make kana ndikabata. Uri kuona kuti mashoko audzwa akamutorera nematorero iwayo eshoko raanzwa. Akamutora nematorero eshoko raanga anzwa. Ina ndize zvangu kuti shoko rese raunonzwa kana rawakambonzwa kubva musi wakarinzwa kusvikira nanhasi, handizi kuti Jesu uri kuendera uchichinja everyday pamuonero ako. Because pese pandiri kurinzwa ndiri kuvhurwa maziso everyday. Saka Jesu ndikamutorera pakuti inini handifunge kuti inini ndingachinje pekugara, handifunge kuti ndingachinje motikari, handifunge kuti ndingachinje vana vangu chikoro, handifunge kuti ndingatengewo bhutsu nyowani, handifunge kuti uri kuona mamutorera unomuita. Aiwa ndati muri kuona here matorera unonge uchimuita. Mumwe akanditengera bhutsu. Saka ndengera bhutsu ndokubva bhutsu dzedze ndibva tsamba dzaramba kukwana. Ndakabva ndati bhutsu idzi nditi sikoni bhutsu idzi ndiri kwanga pfeke bhutsu idzi pozi bhutsu idzi indopfeka size 8 ka saka munhu senda kupfekwa nemunhu anopfeka size 7 nokuti dziri kuti sarire mbijana. Ndabva ndafunga mumwe munhu watinonamata naye kuHarare, ndibva ndamuti bhutsu idzi ndazati akanditi kudi akanditi ende prophetess mavamba mumwenzi mumweya. Ndikati kwenda zvikanzi ndakatotaurira Mwari ndikati Mwari mimi ndakaguma kupfeka bhutsu tsva handichatozivi kuti rini kwenda kavataurira. Unasaka confidence dzekuenda uchivataurira kuziva title yavo yaunovapa iwewe, kwete yavanopiwa napasta, yaunovapa iwewe. Matorero aunomuita ndo mashandiro anoita mulife yako. Amen. Saka zvino Bible rinotaura sekufunga kwaunoita
ndozvaunova. Kuratika kana uchingoita zvokuona matemba nesusu cheteka ndizvo zvaungoaplaya mulife mako. Saka kana ari Mwari wesusu ka anozviratidza saMwari wesusu. Kana ari Mwari wematemba ka wozviratidza saMwari wematemba. Kana ari Mwari weHonda Fit uchigumira paHonda Fit ka wozviratidza ari Mwari weHonda Fit. Haini zvangu mukurarama kuti mazono mairuka ndototi machansi ndiwanotoita because at least ukagona kumabika unoona chipoka mazono zvandikuona naini ndikuti kuti life ikaika sarara dzati kutambira chipoka ndikuona tadzi mari ina itombobatana. Saka nditombobviri ndarota kutenga nyama. Muri kuona matauriro ake, muri kuona futi nemafungiro ake muri kuona zvari kuita. Saka Mwari hadi kuti udone pasi uite heart attack. Anoti semafungira ake emachansi nematemba regera ndiumpe naye. Mukuru wezana akati one word, shoko rimwe chete ingotaure iword. Ndo matorero akamuita Jesu, ndo matorero akamuita kuti murume uyu inini handisina kutomoti atomboswera achitombofamba kutombosvika kumba kwangu. Chandiri kudaka akataura shoko rimwe cheteka muranda wangu anotopora ine ndikudada just one word. Saka ndiri kuti kudiko, ndiri kuti matorero matorero handisi zvangu kuti nesaraidziri kwaidzodzi kuti uri kumutora sei. Ende handisi zvangu kuti wakamuvharira mukadhibhokisi rakadii Jesu. Unaweza kune kumwe kwaasiri kumbofara Jesu. Kasika pakuona so. Kasika pakuona so. Setu niyo tichangotengwa so. Hatikutenderi kuenda kuisoko. Gara ipapa. Kana vabva ipapo kana vauya kupreya sezvozvo vobva vakota Ephesians 3:20 he can do exceedingly abundantly above. Aiwa uri kupocha vhesi, uri kutaura zvinhu zvausingararami, uri kutaura chinhu chaustorina. Saka vhesi idzi manje hadzishandi nokuti Mwari unotoziva kuti chini chauna iwe. Regera ndikutaurire izvozvo vanhu vakanditarisa munomuka vari kutoti vari kutora chikwama but tida kutaurirana chokwadi checho. Aiwa chokwadi ndechipi chinopfuura apa? Chokwadi ndechipi? Ndechakaunti dzamakaita kuchikoro economics. But tida kutaurirana chokwadi. Tinotaura chokwadi checho. Hatina kana ukatoramba achika handina chimwe chandichataura newe chokwadi. Inhema dzaunenge kutaura hachisi chokwadi. Hachisi chokwadi. Inhema dzako dzauda kutonitaura. Zvinonika handidi kuti ndinzwe nhema dzauda kutonitaura. Ini ndakabata mashoko akataura. Munguva ino musachema. Munguva ino ndichakuchengetai. Munguva ino ndichakuchengetai kupfuura zvazvanga zvakaita kumashure. Ndichakuchengetai, ndichazviratidza. Kumashoko akabva kuna ani? Ndisabhuku here? Ndichifu here? Akabva kuna mambo. Unomutora sei? Saka zvikanzi hei gasi rapera, sauti yapera, mukaka wopera. Makati munotichengeta. Makati mimi munguva inei makati muchazviratidza kwatiri. Makataura mimi mukati isusu hatifaniri kutombochema. Makati imimi muchatipa. Ende unoziva kuti Mwari akandizoenda katika ndo pandichaita manyawi. Ndo pandichaita manyawi. Ndoda kuzviratidza mutaimi iyo nokuti ndi Jesu ka hazvineni kuti ari kutandadza. Murandakadzi ari kutandadza, ndasiya achitandadza. Unoziva kana munhu achinzi ari kutandadza ka akufa. Kuda kamusiya achigwina. Kuda kamusiya achidii kutandadza kwake ngakutandadza. Asi manje achitandadza kudaro akatakana ndimhanye kumurume wesimba. Akataura word. Just word. And manje iwo ndopo usingabate bhaibheri. Ubate bhaibheri, auverenge bhaibheri. Izvo zvakanditarisa kubva kusena unombovhura bhaibheri.
Amen. Taurai shoko. Taurai shoko. Taurai shoko. Muranda wangu apore. Taurai shoko. Uri kumutora sei Jesu? Chiko chakuita mari. Chiko chakuita mari. Mashura angu. Mashura. Uri kuona mashura ipapa? Uri kuona mashura manje? Apo chiti rakati rapinda mumwoyo mangu. Jesu wakati apinda. Ini ndonzwa kufara. Saka unoimba nemanga. Chiko chakuita mari. Faith. Andichatochibaticha. Izwanze andichatochibati. Saka chibati kwa nani? Regera vanoda kuchibata vabate. Iwe warambaka nemuromo wako. Waramba nemuromo wako. Vanafadzi moto nozvokuita mobeka muceve. Ndinoda kutsoka chibage kupurazo. Ndikane chibage ndimudzure manzuchu. Kana maita sembu, mototakura sembu. Nemaceve rimwani. Hanzi aroiwa natete, aroiwa nani? Kana vana vakadya maceve rimwani, azviroya. Matorero unomita. Saka ngachitika ndikutaurire kuti matorero unondiita ndo mashandira andinoita. Rekera ndikutaurire Mwari kana achishanda nesu kwa chera chida kutipa zvinhu, chera chida kutiropafadza, chera chida kuita chinhu mulife makoka. Mwari haaite akabatana neve kwaunoshandira nemabhondi enyaya yano yapapayslip. Mwari ashanda nemabhondi epapayslip yako. Mwari anoshanda saMwari ari ega. Haanzi Mwari plus company yako. Kwa patinozoita anoshamisa anofana kutishamisa papi? Ngatishamise kai papa. Jesu wandishamisa. Dzinongembwa dziri dzimbo chete. Jesu wandishamisa. Iye Jesu wandishamisa. Andibvei papa ini Satani ndinogara ndichimutaura kuti ine madzako iwe, ine madzako kubudirira ndekwangu. Jesu ndo zvaakatofira. Bhuku rinoti akatova murombo, zvirimo mubhuku. Akava murombo. Kuti ini ndikotopfuma chete, saka ini I'm rich, ndakatopfuma chete ine madzako iwe Satani. And hazvina kunzi akafira vanga vakaenda kuchikoro. Isu vana Georgina we are included ne grade 7. Saka nditori mupfumi kwete nechikoro nekuda kwaJesu. Onyepa iwe. Taurira zvakati nonyepa. Mazozvo zvakatoma saka handifungi kuti pane chinhu chingabude. Hakuna zvinobuda zviriko. Zvobuda zviriko. Nasaini Mwari ndomutende. Mwedzi uno iwe uno. Mwari akandipa stand. kuHarare. $2,000 square meters. Kuvaka. Unazaka inene Jesu grade 7 ndinobata zvaakataura kana ndichenda pamberi pake ndenda nezvaakataura. Handiri zvekutaura nenewspaper, handiri zvekutaura nevanhu, handiri zvekutaura nekambani. Ndinoda kuenda ndine zvaakataura iye. Imimi makati imi. Handiri tinokuratidza stand. Ndakanchitengesa sendinkunzwa kuti ndikupe imimi stand. Handiri tinokuratidza stand. Ndini zvangu Georgina. Ndakaenda parere mai manje. Unoona unazava nangu nezuro ndaivadzidzisa chimwe chinhu chandakadzidziswa naMwari mai manje. Mwari andidzidzisa chimwe chinhu mai manje kuti haikona kutevedzera mumwe munhu. Ndobva Mwari akandiradza chinhu kuti munhu nemunhu ane road yake anofamba isikafambwi nemumwe munhu futi. Ndobva Mwari atoni pamuenzanisa akanditi uri kuona RBZ inowanikwa muna Samora Machel Avenue. Andika zvikanzira Mwari. Asi manje ukada kuti haudi kuenda kuna Samora Machel urida kuenda kuna Kaguvi. Kuna Kaguvi chero katanga na 6 kuseni. Ukasvika na 6 manheru. Haufiwa kuona RBZ ikoko. Nokuti ikoko haiko. Mwari akanditi ndo zvakaita kutevedzera upenyu hwemumwe munhu. Unenge watenda muroad yake. Saka kuenda muroad. Chenjerai maadvisor munopanana. Sama Kristu muri muno muchiti wangwadiwa dai wangwadiwa ndo zviri murodhi mangu. Kona ndikanoshewa RBZ yangu imomo. Famba pangu ndega.
famba pangu ndega, ndofamba pangu ndega, famba pangu ndega, road yangu ndega. Mwari akanditika ndosakochera dzini mazita akasiyana. Asi Samora Machel Harare yose. Kureva kutika kune inonzi Georgina way, Ernest way, Chipo way, yewe, Mike way, Enoch way, Kudzi way. Antezera zvamairu, mairu ufamba irodi yenyu. Muzada kuya kwangu. Iwe Chipoka famba kwako usauye kwangu. Nindava yei. Unazaka muenzani sewe wakanyatsa ndivhura mazo ndikati changa ndikati aizve. Swanza yos. Arabizeta iwe riko kudaka govijo jina. Ingori muna Samora. Saka kureva tika hakuna munhu anofanira kunditungamirira murwendo rwangu rwepano panyika. Ndinotungamirwa naMweya Mutsvene oga, not best friend. Hakuna munhu anonzi best friend. Best ndi Holy Spirit. Holy Spirit ndiye best, ndiye wandofanira kutomeka sure tika ndataura naye every day iye ataurawo neni. Vechechi vari kuita so, ngatitiwo zvinoitwa nevechechi. Vechechi hanzi vanoita so. Mumu ndakati naimi, kwamakabudireko kune dzamakanga muri? Notika kunoku kunotonzi kuhopfuka. Yandinopinda inonzi hopfuka. Tika kunoku kunotonzi kuhopfuka. Kureva tika kwakatosiyana nekuwanga wachinamata. Handiti kunoti mazita edu akatosiyana. Saka iwewe kuti titore zvekumusha wakwanhingi, musha wakwanhingi, totora zvekumusha kwanhingi, then tozvisa kumusha kwamunyanyi. Hazviiti. Tikati iwaka inika wakandipinza basa, akandiudza kuti hauite zvinhu zvandinenge ndisina kukutaurira. Unoita zvinhu zvandinenda kuudza inini. Saka inini ndiri kuita zvepamusha pano. Saka iwe chinoti zvepamusha pano hazviitika. Enda kumusha kwawakabva kuya. Zvinopindirana newe zvesystem inonzi system chaiyo. Amai vane rafu avo. Handina rafu. Taura chokwadi. Amen. Mushana mushane zvavo. Ndizvo here. Iwe unonzwa sei iwewe anonzani? Mukadzi wako anonzani zve? Linda. Linda ubvatizwa ni. Iwe Henry unonetsa. Unoti unoda zvenhigirini, unoti unoda zvehuku yakaroswa. Dai uchiita sezvinoitwa nanamunyanya vana Enoki vanodya chii inenge iri musupu. Maiwe. Amai mwana. Kana achida kuona baba vachitsamwa vataurire muromo iwoyo, taurira baba muromo iwoyo. Baba vepamba muromo iwoyo kuda kuvadhaivheta, kuda kuvaendesa panext kuti dai muchiita sababa anhingi. Mataurira unomuita ndomashandira achaita. Ngatisungei. Mataurira unomuita. Handizvo zvangu tiri kumutora sei? But bhuku rinoti with God all things are possible. Mwari hakuna chinhu chaasingagoni kukuitira. Hakuna chinhu chaasingagoni kukupa. Mwari hakuna chinhu chaasingagoni kukuitira. Hakuna chinhu chaasingagoni kukupa. Amen. Ngatisunzei maoko. Ngatinamate. Tinokutendai masikati ano mazviita Jesu. Zita renyu ngarikudzwe. Mbiri ngaidzoserwe kwamuri. Tinokutendai. Tinokutendai. Muri Mwari anoita zvinhu. Hamusi Mwari akanyarara, muri Mwari anotaura. Ndinokutendai nekutaura nesu, ndinokutendai nekutidzidzisa. Ndinokutendai nekutidzidzisa kuti tikutorei samambo. Sezvamakatwa nemukuru wezana akakutorai samambo, akakumbira shoko chete kwamuri. Tikutorei samambo, tikutorei samambo, ndikutoreiwo samambo, ndikutorei samambo. Mazviita masikati ano, zita renyu ngarikudzwe, mbiri ngaidzoserwe kwamuri. Rambai muchitidzidzisa Mweya Mutsvene muzita raJesu Kristu. Amen. Ngatiende offering yedu tisiye mubhasiketi, tende nerugare, tisangane zvakare mangwana.